Jerusalem. Wedding shooting exists. Already. Paulo sindinengoma. Paulo sindinengoma. Ndinengoma Paulos. Voice rabaratoenda. Asi mukanzwa takuimba nziyo idzodzi zvotasvika pacha pamasowe. Muri Zimbabwe. Zvina kumira zvakanaka. Takamboti regai tione kuri kuenda mhepo. Asi taona zvakakodzera kuti tinge tichidzoka zvakare pamhepo nenhau yamadzibaba vaya vakashedzwa kwamutoko nasekuru Mukosanjera vakambopuwawo platform kuti uyai kana paine zvamunoda kubatsira nazvo uyai. Ndisati ndatanga kutaura gai ndimbokuratidzai clip iroro. Vanopfugama vanonamata uyai henyu varume tikwazisane. Pagika chakabatika nekuti exhibit yakatoparara. Ndonyaya yekutanga. Number 1. Apindira nere magia. Pana nyika ikaramba eriyano daira. Pana nyika ikaramba eriyano daira. Eriyano daira. Eriyano daira. Eriyano daira. Eriyano daira. Pana nyika ikaramba eriyano daira. Pana nyika ikaramba eriyano daira. Eriyano daira. Eriyano daira. Eriyano daira. Eriyano daira. Mazvionaka zvichiratidza kuti sekuru Mukosanjera vakange vakabatana nana Madzibaba ivava kuita basa iri. Asi chamunofanira kutondera ndechekuti paitaurwa nasekuru Mukosanjera kuti uyai vechechi vanga vasiri pamweya, vanga vasina kusvikirwa, vaitaura vari ivo pachavo. Naizvozvo taakushamisika kamuri yeZimbabwe, taakuona tichitumirwa mamessages zvichinzi na vana Madzibaba vakaita tek nesu kuti muri kunyepa. Hanzi isusu seDrewmas media takati Ngozi yaifanirwa kuiswa pambudzi, ivo vakati havazvizive. Chandoda kukuzivisai ndechekuti isusu tinotora nyaya sezvairi, kwete zvinodiwa nanhingi. Tisati tatanga ipapo, ndoda kuti ndikuzivisei kune vanhu vakati wandei vanoda kuti tiite nyaya yavo, tisaite nyaya iri paground, zvinova zvinenge zvisingafambirani nemaethics edu. Munotondera nhau yababa vaya vekwamutoko vekusundwa vakuda kurohwa padare pamambo, ndofunga munoitondera zvikuru. Panhau iyoyo takazoshedzwa kumatare edzimhosva kwamutoko, tiri semawitness ekuti chii chakatora nzvimbo. Ambuya vakatishedza vakati ndakukudirirai fuel kuti muuye kuzoita witness. Havana kutiudza kuti kuwitnessa kwatinoda kuti muite munofanirwa kunge muri kudivi redu, aiwa, asi vakati ndikuda kuti muite witness. Naizvozvo vakatidirira mafuta, tikasvika panzvimbo tikabvunzwa nyaya semamiriro yanga yakaita, tikataurawo kuti zvichokwadi mama ava vakakasika kuwanza hasha vachida kurohwa baba ava. Pidigu vabva vati nesu take after court zvikanzi saka imimi muri kuva ndingakuisire mafuta kuti muyozondidzidza. Aiwa ka isusu hatina kuisirwa mafuta kuti hemuzotisupport, takanzi hemuzotaura nhau sezvairi. Naizvozvo zvakawanda zviitiko zviri kutora nzvimbo, vanhu vachifungidzira kuti kana taendako tinofanirwa kunge tiri kudiri kwavo. Asi chandoda kukuzivisai ndechekuti isusu tinoburitsa nyaya sezvairi. Izvozvi vana Madzibaba vakatanga kutaura kuti isusu hatina chekuita nembudzi yaitaurwa. Isusu hatombozviziva, tinongobatwa nemweya, hatizvizivi kuti vana Madzibaba vaida kuisa Ngozi pambudzi. Asi zvakataurwa mudare, tikakupai clip iroro. Mirai tikupei clip kadiki kepa zvakataurika, panova ndipo pakaita kuti tikuudzei kuti ndozvatora nzvimbo. Ndadibwera ine pano mwene kachiro wena ngawandidzini nonzi Nyamaliwodzo ndiri gamba liwatangwena
so ndadibwera ndadiona bzamuri kuita pano ndobzadzaita kuti ndiite sei ndichoke. Wasabwira wangu ochena wali kuponi wanasabwira muri bwawo idzo hamchina bzenguo zatu zabasa ndaikubwera oine pano imwepo maikubva mareka okubudisa zanu nguo ndanyangaza peno ndabwera kwete amana kunyangaza ndabwera ndone kumutsana ona imwe nemhuriri tione kuti nzira yatu chaiyo yatuda kufamba nayo ndiyo here kana kuti nkabe hauchaoni manje unakuda kupiwa zvinochiitiwa izvi woti wanhu wenyama unokuvhiringidza uchipika bvefuti na wantu kani bzvatu imwepo mhuri iri pano mhuri yepano sabwira wenei arangira kuti ndinaye nango makuto ada kuti tirange pamusoro pemusha uno ndizvo handiadairwi so handiri kufeeling sekungatara nhoroondo yakakura nekuti pukere tatoziwa chandabwerera kuti ndirange naimwe imwe makauya mukabvisa mitete maida ine ndizvo saka ndokoedza here ndisina kubuda hazviiti manga muchitaura nemutumbi achikuudzana apa munoita so apa tinoita so apa tinoita so apa tinoita so so ndati ndibwere ine pano mwene kachiro muridzi wanchito wamanga pasa ntete ndaipano hohoriondo toonesana naimwepo imwembe muripo awa walipo toonesana kuti nzira iyi inoita here kana kuti nkabe handizvenona baba imwe mwema muda kutakurirwa kitsi msaki kitsari msaki muda kutakurirwa kitsari msaki mimi kupaliswa mhosva bvibatani mhosva ine pano manji zvandakanyangarira nedzandinofaririra ndinofara so kana pane pabhenda tinotaurirana ibyo maikuita kuti munodaidzana moenda uko koitirana makuto anu uko kunze kwedare isu tiri pano padare inini handifariri ibyo tangweranyi chamuchaudzana ikoko hapana achachidziwa asi nepano munochidziwa handizvo muriyira kubatanidzwa maona dzandasangana nadzo pano muriyi haina kubatanai handizvo tikutovabatanidza kuti waita chinhu wani shamwari ndikunyepa mune matsotsi mukati mavo umu so matsotsi kana akawanda manje imi mukazoenda kuita ngunyungunyu uko muchitanga kuitira matare uko ine handifari budani pachena titaure nhau yenyu zvakanaka ine pano ndiri apa iwe uri apa shamwari toita sei iwewe wauya kuti tibatsire awa ine ndabwera kuti tibatsire awa wana uri kutsva uri mugangu wada kuyambuka saka imwepo mukaenda kuyapasa mazano uko muchaona kuti hambai mberi wamwa kutanga kudududza kudzokerera kumasure so ine mbari handigoni zvenezvo ini inoda kuti dzinza kana rakapanduka ndikapinda ndinofanira kubatana sai tofambira kupi mberi kuti tisarererame zvakanaka mungaite nhuna yemasoko amaudzwa kuti mucharipa kairi kana kuti katatu munogona kusaziva kuti nemhaka yaiwa chidaro munondibvunza ndokutaurirai handikuhwandei wani muridzi nyakuita zvinhu chaiye asati isisu tiri dzinza saka tisi kunofanira kunoripa kuzvichenura kuti tiite mupanda nevakatadza wamere kudii kwavo apa chinjwi apa mukoma wako akauraya munhu kana akaramba yomwana wako ari kubudirwa kuti uchenese mwana wako enda kwakatadzirwa kumba kwemufi ugunure mwana wako kuti apone uyasale nenyaya yake kana iye vakadzokera mandi mangwana anoziva kuti uyu neuyu wakandiripa uyu hana saka uri kudei kwandiri
Hello. Chinezi munomaendesa sei? Hapana maendesero kana. Posi. Jari kutanga riri kudzoka iroro. Imi mamugoni kupedza shamu yake uyu nemhaka yekuti hamusimi makashandisa ropa rake. Rudzi rwenyu rwakashandisa ropa rake. Ndizvoka? Wakapfuma naro wariko. Ndizvoka? Kana uri mutongo kana shamu dzawo wachazvidaikira wakurwara mumba mawo. Saka kumba kwe muende kukafiwa hamuzimi. Wakakudedzei hamuendi. Tinoenda. Nokuti muri rudzi rumwe chete. Saka runenge rwarundo rwechingani. Kune vamwe varamba kupupura zvawakaita pamusoro pamandi. Wamwe waitengesa wachidyidzana nemapurisa. Wamwe wakapiwa masiwitsi pamasoko akaipa. Wamwe utotengesa futi nhasi mukutoita zvikwata izvozvi ndiri pano. Mandi muchimisa pambudzi kuti muda kumutora momisa zviri nane kuti kana dare rake raramba kufamba ngatirisei pachena tese taona kuti tida kutora nzira iyi asi nzira yedu taremerwa nepakati tomira tichifema tichikoka kutsvaka zvimwe dzombo zvekuenda kuyakana nkhondo. Unopindura ndichiti mbudzi muriwo. Saka hapana patingatambise muriwo tichidaro. Saka inaurwa yekutonyepa here kuti mai Ndinovimba kuti dzimwe nguva akanyora headline iroro munhu waitsvaga content asi hapana pakataurika mashoko ekuti Ngozi inogara pambudzi. Naizvozvo ndo matorero atakaita nyaya semanzwiro amaiita yedu mhosva hapana. Ndakazofonerwa nana Madzibaba vachindiudza kuti neshamba bvisa clip rawakaisa paYouTube nekuda kwekuti uri kutsvaga mari nenzira dzisiridzo zvawaitaura manyepa. Ndikati pandakanyepa ndepapi? Zvikanzi pamakati imimi taida kuisa Ngozi pambudzi. Iyi ndo clip yatakupai inoratidza kuti ndopatakazvitorawo isu hatishande pamweya tinoshanda panyama. Naizvozvo ndakavati ndichambonyatsoongorora ndichiteerera sezvo nhau iyi yakaitwa naEdwell ndiye akaiburitsa. Saka ini ndada kunyatsoongorora kuti pane here patiri kurasika. Ndisati ndatomboongorora vhidhiyo racho ndakabva ndatumirwa mamessages ekundithreatena. Nai munhu waMwari, ndo here chinamato tatadza here kutaurirana zvakanaka kuti tizosvika pakutanga kupanana mathreats. Ndozviziva kuti unogona kundorwira mhipo woita zvaunoda, asi handiwo mashandiro hazvina umwari mukati. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muchirongwa chedu chanhasi tiri kuda kumbotaura nenhau yatakoonawo zvakare paYouTube yatorwawo nemumwe mutori wenhau uyo atinofungidzira kuti akaita half-baked job. Vana Madzibaba vakataura kuti imimi maybe ngapena vamwe vanonga vachizoonawo munobvunza kumbotipo nhamba here sinzi mamuchitaura kuti hamuite publicity kune zvamunobata. Hamene kuti vanonga vachida kuzokubatai vanouya panapa vanofamba sei Ngozi omwe neZimbabwe vanokulandira sei? Indotaura ndichiti kuita kwandinoita basa rangu handifambe nekamera. Kana makatarisa futi kana mamwe maposti angu epapeji
ndiye vanhu vachinamata kwete kuti basa randinoita. Saka inini handikwanise kutaura kuti ndinogona zvakati. Asi anenge angonzwa mwoyo wake kusununguka anouya pasangano patinonamata. Ndoimba kuti imi mafamba mapasvika vanongodhari kuti wasvika pasangano. Hapana chakaipa. Kuchitungwiza kunokwatira. Ndofunga mazvinzwira. Asi ivo vakataura ivo vana Madzibaba kuti isusu hatipo pakushambadza basa redu. Pavhidhiyo raiburitswa iri, nhamba dzamadzibaba dzanga dziripo. Zvinorevei kwatiri? Zvinoreva kuti vanga vaita humwe kuda kushandisa Drewmas Media kutsvaga mbiri dzimwe nguva yavasina. Kuda kushandisa Drewmas Media kuti vazivikanwe, kutsvaga relevance yatinofungidzira kuti haipo. Ivo takavaudza kuti kana mine zvekutaura uyai tizotaura tese tigadzirise nhau. Kana takanganisa tobva takumbira ruregerero pamhepo kuti aiwa vana Madzibaba takakutadzirai takataura zvisizvo. Asi ivo instead of kuuya kwatiri vakabva vaenda kune mumwewo mutoro wenhau. Ndomboyaka kunewo mutoro wenhau. Chiiko chakakutadzisa kuti utibate udzwe our side of the story? Wakangomhanya kunopublisha uchiti zvekutaurwa pamasaisai kuti imimi makanzi mbudzienda uchichakutadzisa naiwe mutoro wenhau kuti vacho vakaburitsa pamasaisai uvabvunzewo kuti naimi zvakambofamba sei, wobhalanisa nyaya yako kamativi ese. Tobva taziva kuti hauna kubhadharwa nekuti maitiro azvakaitwa aya anotiratidza kuti pane kubhadharana kwakaitika kuti uzoburitsa nhau yakadaro. Drewmas Media haisiye hondo. Drewmas Media ine dzidziso, inopa fundo kuvanhu. Vana Madzibaba ndoya kwamuri. Ndine mibvunzo yakawanda kwamuri. Wokutanga mubvunzo unoti, ndofunga muri yeZimbabwe inozviziva kuti nyaya yaB yakatora nguva refu yatanga kuitika. Muri yaida zororo. Veruzhinji vakandiudza kuti enda unoshedza sekuru Mukotsanjera. Tinenge tisina maresources, mukationa paya tichinonoka asi tinenge tichiuya. Ndofunga kambo munokaziva. Patinezenge takwanisa kuwana zvikwanisiro tinobva tazadzikisa zvinenge zvichidiwa neveruzhinji. Naizvozvo takaenda kwasekuru Mukotsanjera kuti kunoku kune nhau yeNgozi yanetsa. Vakatombotora nguva hombe sekuru vasati vauya. Muri ichiedza kubatanidza masenzi ekuti sekuru vauye. Mubvunzo wandinawo kune Madzibaba, nhau yeNgozi yaina kuitika 2 days, yaitika nguva yese. Chii chakakupai kuti sekuru Mukotsanjera pavakugadzisa Ngozi ndopamakuda kuuyawo muchigadzisa Ngozi? Sekuru Mukotsanjera vounganidza mhuri kuti vachirwisa Ngozi. Imimi vana Madzibaba makabatana nevamwe mouya nerweseri muchiuya padare rin'anga. Kubva rini imi vesvondo muchidyidzana nevechivanhu? Aiwa, takanga tafunga isusu kuti iyi milestone achievement yekuti maakuziva kuti kunobatanwa vanhu vechivanhu nevanhu vedzisvondo. Kwanditi Mwari atinonamata ndiye mumwe chete. Ndosaka sekuru vakakudanai kuti uyai kana muine zvamuri kuda. Ko ndipo kapa mukadai makataura pamaitaura dare rekuti pachafiwa nemwana nhingi, pachafiwa nemwana nhingi. Hatina kunzwa futi kundiso kubva kwamuri asi kungotiudza kuti kune vachafa. So what? Kana vanhu ivavo vakafa, so what? Mauratidzwa Ngozi, njodzi maisiya yakadaro. Ndizvo here kana kuti mune makufana kupa kundiso kuti zvoda kuitika zvisaitike? Isusu kana muri makazoita kundiso iyi, aiwa yakaita secret kwamuri, asi isusu hamuna kuti ratidza. Naizvozvo tinofungidzira kuti imimi vana Madzibaba hamuna kuya mega, manga matumwa naB. Regatibhorowa ngoma.
Madzibaba, makanga mabatana imimi nasekuru Mkosanjera. Ko chii chakakupai kubuda mudare motorana nevamwe vanhu vemudzimuri nekuda kutora zvakare mandi muchinokurukura naye pasaiti imimi mabvuma kuti makubatsirana nasekuru Mkosanjera kuita dare iri pamwe chete? Naizvozvo maitiro amakaita vana Madzibaba ane mibvunzo kudarika mhinduro. Ko nhai vana Madzibaba, imi maishanda muri pamweya. Sekuru Mkosanjera pavakapfeka kiti yavo yebasa, imi makabva mabvisa magarments ndokupfeka ordinary clothes. Why? Chii chakakupai kutora chidanho chakadaro? Pane here zvamaitya kuti zvichabatwa nasekuru sezvo vaa pamweya? Pamashoko enyu pavhidhiyo makataura muchiti ndofunga vakatora n'anga menoti nditsika mutanda here chichi. Ko imimi maibatana nemunhu hamusiri kuziva kuti chii pamatare ake? Why? Makatadza here kuzviratidzwa pamweya kuti muri kudhira natsika mutanda, muri kudhira nesvikiro, muri kudhira nemhondoro, muri kudhira negombwe, muri kudhira nen'anga? Chii chaakuzokupai nhasi uno kuti muti imimi tanga tisingazivi kuti n'anga here kana kuti? Naizvozvo vana Madzibaba, kana muine chichemo chamuinacho kuDrewmas Media, uyai kwatiri, siyanai nepfungwa dzekuvhundutsira idzo. Isusu tine vanhu vatinotya nevamwe vatisingatyi. Vatinotya ndofunga muri Zimbabwe inovaziva, hatiite zvepolitics. Naizvozvo imimi kana muchiuya nembiya, ko isu tatadzei? Hapana mushonga unonamira pasina chironda. Takakutadzirai chii naye vana Madzibaba? Sekufunga kwedu isusu, dare mamiro aranga rakaita makatumwa naB kuzonyonganisa. Ndimi zvakare makabva mataura kuti pane vanhu vari kupoizenwa pano. Haminoti manga mazviwana kupi? Makaratidzwa pamweya. Ko kana makaratidzwa makatadza nei kubva maudza vanhu? Sekuru Mkosanjera vakazozvitaura vakuchipinga kuti kwatabva kunenge kusina kumira zvakanaka, vakuratidzwa pamweya. Ko imimi kana mange mariwana dare irori, makadii kubva mamisa chiitiko chakadaro? Mafungiro edu isusu ndeyekuti imimi nekuti pamuri kuti makazvitaura hapana kana akazvinzwa, isu vatoroi navo hatina kuzvinzwa. Makazomirira sekuru vatanga vataura uko, makuchitaura kuti tisu takatanga kuzvitaura. Haisi nyaya yemakwikwi, inyaya yekubatsira mhuri. Chamaifanwa kuita kuti muve relevant kwanga kuri kubatsira sekuru kuti sekuru pane pamwe pataratidzwa apa pachamira zvakadai, dai tadai so. Nekuti kamunenge mabatana pamwe chete navo, ndine dare pano varume, ndine dare, miraimbokupai kambo ikako. Nekuti ndiri kuridza tumudziyo twechechi ndotwechechi yenyu kana naye Madzibaba, pamwe munganyasonzwisisa kuti ndiri kurevei. Pane nhau yembiya yavari kutaura Madzibaba, isi takabvunza sekuru Mkosanjera panhare kuti ko nhai sekuru, ko makanyemirei ava kuti vashandise mukana wembiya? Zvikanzi nasekuru vaida kunwisa vanhu mudzepete. Naizvozvo muchikamu chinoteera tichakuunzirai sekuru Mkosanjera vachipindura vana Madzibaba zvavanofungidzira kuti vari right or wrong. Asi tisati tapedza chirongwa chino, sekuru vakapa yambiro kunana Madzibaba kuti hanzi ndikasvika pasowe renyu rinovhara, ndikauyako sowe renyu rinovhara nekuti handisi kukuchenesai. Ndo yambiro. Tichakupai zvizere, tichakupai mhinduro yasekuru Mkosanjera muchikamu chinotevera. Asi pari nhasi tangodawo kupa divi redu isusu seDrewmas Media panhau iyoyi. Nhai vana sekuru, kana makati imi hamusi kuzvishambadza, ko nhamba dzenyu pavhidhiyo rakaitwa idzi dzanga dziripo kuti sekuru nhamba dzavo idzi, Madzibaba kanisori vana Madzibaba nhamba dzavo idzi, ko dzaizoisirwei imi musiri kuzvishambadza? Maida kuti ani agokufonerai
maida kuti mufonerwe here vanhu vachibvunzisa nhau iyi, kana kuti manga matotora iri marketing platform? Handizvo vana madzibaba, itai zvechechi sechechi. Kana muchida huyai kwatiri kuDrewmas Media, tokurukura nhau iyi tiri pamwe chete, kwete kuti kana matadzirwa nesu makumhanya kunangana nangana. Why? Imimi kana muchiziva kuti muri straight, huyai tikubvunzei pano, nekuti tisu takaburitsa nhau pajekerere. Ndio nhau yatanga tinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Katisangani mune zvimwe zvirongwa zvocharamba chikupai, asi ndoda kukuzivisai kuti Drewmas Media ndedzidziso, haisi yenharo, haisi yemakwikwi. Totonzwa mwachiko masubscriber enyu seari kudzikira, ari kukundwa. Aiwa, subscriber rinoyareka, kana ratapirirwa rinouya, kana radhiniwa rinoenda. Hapana zvatinokwanisa kuita naizvozvo, zvinhu zviri beyond our control. Isusu hatipo pakuti tinokukurudzirai kusubscriber kuDrewmas Media, asi hatikumanikidzei kusubscriber kuDrewmas Media, nekuti tinofungidzira kuti kana tabatana tiri pamwe chete munotipatsa manyemwe, tokupakurirai zvirongwa zvinotapira. Hatipo pakuti vana madzibaba hamugone basa, nekuti nyika kutozara so chechi dzakawanda munyika ndedzemweya, vemweya vakawanda kudarika dzing'anga. Naizvozvoka munoumbiridza vanhu, munovapa gwara reupenyu. Naizvozvo ndosaka kana idzo ng'anga dzichikupaiwo platform yekuti itai henyu zvamunoda kuita, nenyaya yekuti Mwari anonamatwa ndemumwe. Mwari wemakristu, Mwari wechivanhu, Mwari wemunhu wese. Ukaona uri munamati uchiti uyu haapinde denga, ngwarira kuti iwewe ndiwo usingaripinde denga, nekuti ndiwo ane wakukwanisa kujaja vamwe. Ngatisaka neimune zvimwe zvirongwa rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatibatenei pamwe chete so that we take you all to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.